kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Handi nyore kuti mai vanonorara vasiri kuziva kuti mwana aripi. Nyaya yaitika kuno kudomboshava, nyaya iri kutsemura moyo. Mwana mudiki anga achikwanisa 3 years musi wa 22 July patiri kusvika uyu akashayikwa. Nguva diki mai vangopinda mumba vachibika, mwana akashayikwa paanositambira pachivanze. Kushaya kwavakaita mwana, vakabatana nevavakidzani vakatsvaga mwana haana kuwanikwa. Kusvika vakarara, mazuva akaramba achipindana. Nezuro musi weThursday mwana papera svondo nemazuva anokwana 3 mwana akawanikwa mugomo riri chinhambwe kubva kwakashayikwa mwana. Mwana uyu ari kunzi akaonekwa nemurume aiteya mariva. Tataura naSabhuku Muta vati nyaya yekushayikwa kwemwana vakainzwa uye zvinhu zviri kukatyamadza nekuda kwekuti muno mudomboshava nyaya dzinogara dzakataurika dzinozivikanwa ndedzevanhu vanopondwa usiku nematsotsi, asi kuti mwana anoshayikwa ozoonekwa akafa zvinhu zvekutanga. Ngatinzwei Sabhuku vachitaura. Ndinetwa Sabhuku Muta, ndiri mudunhu raIshe Murabe munyika yaMambo Chinamora. Kuuya kwataita kunoku baba pamusoro penyaya inorwadza yakaitika kuno kudomboshava. Mwana akaita mazuva ashayikwa. Imi takashayikwa mwana makazvinzwa here kuti muno mudomboshava pedyo nebhuku renyu rino iri pane mwana ari kushayikwa? Onkuchokwadi takazvinzwa kuti pane mwana ashayika muno mudomboshava. Bhuku remumwe wangu anoitwa Sabhuku Matwa. Zvadaro vanotakaedza kufungidzira kuti kuda pamwamene padhuze paari kutamba kusvika ari kunzi akashayika nguva dzekuma 1 masikati ndonguva dzaakashayika mwana. Saka vanhu vaitaingofungidzira kuti mwana achawanika, asi kwakazodoka kusvika vanhu varari mwana asati awanika. Saka nokudaro akagara nguva vanhu tichingoshushikana kuti ko mwana akaendepi. Asi pane zvakaitika mukugara kwavo, akafunga zvakawanda kuti pamwe kugara kwaita mwana naamai guru noti anga asingagari naamai vake. Amai vake vanga vari kuSouth Africa, kuno kwaigara nemukoma waamai. Asi baba vomwana manzwiro atakaita vanonzi vakashayika. Sekuru vemwana, baba vebaba vomwana vanonzi vanogara kuchitumisa. Ndo vatakazenge taungotaura navo masocial media vanochingogona kuti mwana dai angowanika. Kuti mwana dai angowanika. Mwana yakashayikwa mazuva mangani? Mwana kana ndisingakanganise akashayika Friday apera pamberi kwete iya pera. Saka tichidodara kuti anga atone masvondo 2 mwana uyu asati awanika. Kazhinji kacho patinoshaya mwana kunyange tingave chipfuwo, vanhu vanobuda vachiedza kutsvaga nzvimbo dzakasiyana-siyana. Imino vanhu vekunoku vakabuda here mudunhu vanhu vachingotsvaga kwese kwese? Ichokwadi, vanhu vakabuda kutsvaga mugodhi mavanofungidzira kuti munhu pamwe mwana anga adonhera mugodhi, vachisvika pamwe akangowira mugodhi kutsvaga nese munozvitsime. Mwana haana kukwanisa kuwanika. Kusvika takutongofungidzira kuti pamwe voukama vekwababa vanenge vakauya vakaba mwana, vakangana ichitongofungidzira kuti pamwe mukasana kwacho vanga kusina kumira mushe. Asi veukama vachaitoshushikanawo kuti mwana aripi. Mwana akazowanikwa kupi, nani uye sei? Mwana uyu ari kunzi akawanikwa nemunhu aiteya mariwa, aiteya mbeva muchikomo chinoitwa chekwakasiya. Ndomakawanikirwa mwana.
imomo. Akamuwana pai uye dzainge dziri nguvai? Nguva dzekuti mwana akawanika nguva ini ndakatozofonerwa nemapurisa nezuva kuma11 tiri kwatanga tiriwo kumitingi ichinzi tiri kuno kudini kwenyu kune nhau yemwana akashaika saka mwana uyu awanika. Chaikumbira kuti makambori padhuze masvika taonerana nekwananga njira ndakwanisa kuti ndisvike ndakati allright munogona kuita keroni ibasa renyu ndozvandosvikonzwa kuti zvakamira. Tikatarisa nguva yakashayikwa mwana nepaazowanikwa nguva yanga yareba, mutumbi wakaonekwa sei, mwana akazikanwa sei kuti ndiye, imbatya here dzakatotora sei kuti ndiye mwana uyu, uye munhu akateya mariva akabva angoziva kuti ndiye mwana anga achitsvagwa irovo? Munhu akateya mariva aiteya mariva aona mwana anonzi akaenda kumapurisa kunotaura pane mwana wandawana akafa. Ndokuya kwakaita mapurisa panguva idzodzo mwana anga asitazikanwa kuti ndiye here kana kwete. Paakaurayirwa anga asina kana mbatya dzakatozowanika dzakakandwa seri kwechitombo. Matauro amaita mati paakaurayirwa akaonekwa ari sei zvinoratidza kuti munhu akaurayirwa? Mataurire ari kuita vanhu vakanga varipo vari kuti tairambidzwa kusvika padhuze yanzi mirefu nemapurisa, asi matauro anga achiita sekuru vacho anga achiitika nemaiguru vaigara nemwana vanenge vaiti vakaona sekunge ane zvaakaitwa panaka, saka vaiti tiri kumirira postmortem hatina zvatogona kuchitaure tatanzwa marizarutsi kuna dhokta. Ipapo pakaonekwa ropa here, tozati panourayiwa munhu panoonekwa ropa? Sumasabhuku tasvikapo kuseni kuno kune varidzi vemwana nanasekuru vacho kuchitungisa tangoona nhunzi chezongoti momo ipapo asi ropa tangoona. Vanhu vachitaura dzimwe nguva kunyange ivo maiguru havana chavaona chabviswa pamwana, kana kuti ndozvavari kuti vari kumirira kuti zvizotaurwa kupostmortem? Vari kumirirawo kuti zvizotaurwa kwachiremba. Sekubvunza kwandamboita kuti tikatarisa nguva yacho yakashayikwa mwana nepaazoonekwa nenguva mutumbi unenge waakushata, ndizvo here zvezviri pamwana kuti ari kuratidza kuti akashayikwa ake pamwe iye zvinezvi mutumbi wakazoiswa ipapo iye zvinezvi kuti akaurayiwa iye zvinezvi? Kutaura kwanga kuchiita vakanga varipo vanoti mwana uyu anenge anga aputika, saka zvizoza kuti kuputika yechokwadi here kana kuti pane zvakaitwa kwaari, saka vakati varidzi vaiti hatina zvatogona kuti taure parizvo nokuti chiremba asati zvisati mwana akaitwa zvokuti yakabviswa mapatsi here kana zvakaitwa sei. Imi takatarisa ndimi watoti zvana soro jena, zvinhu zvaakuitika iye zvino izvezvi zvinhu zvamaikura muchinzwa kuti zviri kuitika here kana kuti zvaitika hazvo asi kwete zvazvaakunyanya iko zvino izvi? Nekuti tikatarisa munhau kutaura kuno kwatiri kuita, kune mwana mudiki ari kushayikwa zvakare kumasvingo ane 3 years, kune mwana ari kushayikwa zvakare kwaMutare ane 3 years, kune mwana akabirwa zvakare kubhangeti mai vake vanyeperwa vachibva vavhevhetedzwa pavakazodzoka mumba mwana akanga asisipo. Nhau yekushayikwa kwevana ahuvhurebe panhau kana kuti paunonzwa pasocial media ipapa pasingataurwe nekuti pari vana vari kushayikwa? Tinozvinzwa kuti nzvimbo dzakawanda kune vana vari kungoshayika. Isusu medu munomu kunauye vana vacheche vakadai kutanga kusangana nechitiko chakafanana neichochi munhu hatisati tasangana nazvo zvitiko zvachimwe zvatosangana nazvo nezvekupoikwa kwevanhu usiku vakura. Kungonzi paonekwa munhu akafira pakati achikuvana vacheche chitiko akachamadza mashavisa emai. Saka zvakusiyai makamira papi? Nekuti kana tichitaura nyaya yanasabhuku tiri kutarisa vanochengetedza tsika dzedu, tiri kutarisa vanhu vanoziva chivanhu chedu. Zvakusiyai papi kuziva kuti kune umwe munhu akaita usvinu ihwohwo hwekuti akatora mwana akanouraya? Hazvina kutisiya pakanaka nekuti tangogara takabatira hana maoko kunyanya madzimai
inauye vana achichaziva kuti kuchinja kwaita nyika here kana kuti mishonga iri kushandiswa nevanhu here kana kuti chii zvakutoti shungurudzo isiso. Asi isiso sevaridzi vemusha tinogona kuchenesa musha wedu kuti chiitiko chaitika teukwira muno resere muno nokuti varidzi vacho vaitawo chivanhu chavo chavaita vakatakurana nevo akarara ipapo neuswa wacho akati aiwa sista amunetewo twedu twatinoita acharwisa vega vatongo vanorwisa vega dai zvabva zvaita zvokuti zvizikanwe kuti ndo vanhu vacho vari kuita unhu hwakafanana neiwohwo. Ivo vanhu vatingati vari kuita unhu hwakafanana neihwohwo hunhu hupi? Mambotaura kuti nyaya yemushonga zviriko here zvekuti vanhu vangati hanzi mishonga inenge ichishandei? Isu hedu kuti tizoti mishonga inenge ichishandei nekuti ungonzwa vanhu vamwe vanenge vachinochekeresa mabhizinesi kuti vaite mari. Handiti chinenge chiri chokwadi here vanhu vasati vambopinda munyaya dzacho kana kumbodzitonga asati ambodzitonga nyaya dzakafanana neidzodzo. Nyika zhinji hadziwanike mumatare edu nyaya dzakafanana dziwanika kumatare nana Magistrate Court. Asi medu musha munomu ayo tinge tasangana nadzo taziva vanhu vacho tinotonga toona kuti muripo wacho wavangapiwe ndeupi nekuchenyura musha kuti usare wakachena. Mukana unowu mungatorere mukana unowu kutaura kuvanhu vakateerera zvichidave muno mudunhu vanenge vakateerera kana kuri kuti pakati pavo ndipo pane vanhu vakaita usvinu hwakadaro kuti izvezvo kutoona kuti mwana mudiki we3 years agorisirwa upenyu hwake panzira. Zvandingade kutaura kune vanhu vakateerera mudunhu muno kuvana vezera iroro nekuti uyu mwana muduku chaizvo agorisirwa upenyu hwake panzira. Ndovatotarisira isisu kana sera kana soro jena kuti vanozotichengetawo mangwana ndo vanozotivigawo isisu. Iyo kana vakutora mwana muduku akadaro asina chaanoziva nekuti zvese zvaoneka kuti muita anenge achitokusekerera akava kutokutarisa handizive kuti mwoyo wako unenge uri pai. Ndinokukurudzira madzimai kuti garai makachengetedza vana vari padhuze nemi, musasiye vana vachitambira kure vari vega. Kunyangwe kana vari kuenda kuma-ECD ngavaperekedzwe pakunotorwawo nogamuchirwa nevanhu vakuru nokuti nyika yedu mamiriro ayaita hachichachi. Mataura nyaya yekupondwa kwevanhu vakuru kuti nguva nenguva unonzwa kuti pana apondwa usiku pana dai zvamungade kutaura kune vanhu ivavo vari kuita basa rekuponda vamwe kunyange nekupa chenjedzo kune vanhu kuti vakwanise kuchengetedza upenyu hwavo. Zvimwe zviri kuitika kupondwa kuri kuitwa chine mumwe sabhuku wachiri kunzi kuti akapondwa kwagoverawo indi sabhuku ari kunzi akapondwa nemuzukuru wake taiverenga nasina uyoyo ichitaurwa kuti chaakapondera sekuru vake anoti sekuru ndo vaindiroya aitadza kuti ndibudirire paupenyu hwangu. Muzukuru anonzi akatoka kwaakatoka kuuya kuzouraya sekuru kuno. Saka mweya iwoyo muvanhu hatichaziva kuti tingangware sei kuti tizive kuti uyu mafungiro anawo haana kumira mushe nekuti kana uchingomuona munhu achifamba unokuti iyama yangu kana akakusekera unokuti mirira usingazive zviri mukatikati memwoyo wake. Saka zvangoda kugara vachangozvingwarira uyezve vanhu vari mudunhu munoti vakurudzira kuti vasiye mitika yekufamba usiku nokuti usiku ndokuitika njodzi dzakafanana neidzodzo. Kuri kuti vanhu vaponda mwana mudiki uyu unoziva hapana chinhu chakaoma sekutadza kuziva kuti mwana wangu arara pai nhasi. Kuita mazuva akawanda usiri kuziva kuti mwana ari pai, zvinhu zvinenge zvakaoma izvozvo. Vanhu vakadaro vakuru kuti vabatwa munotarisira kuti vapiwe murango yakaita sei? Isusu katichongogumbuka kuti hurumende yakakanganisa yakabvisa mutongo werufu. Tofunga kuti munhu akadaro asina tsitsi nemwana asati akuziva asina kana chitema chaataita panyika omukuudza upenyu hwake. Dai mutemo kuti vanhu vakadaro vauraya ngaurayiwe. Thingi dambudziko remedha muno ringa
ingaderere nekuti kubvira pakangobviswa mutongo werufu mukusadza kupondwa kwevanhu nomuzimbabwe tiri kutowana zvichokwadi tiri kudzidzwa. Mataura kuti imi pamakafonirwa makanga musipo manga muchiva kuti vanhu vanga vachiti vakaona izvo, imi makazowana here mukana wekuti muende kwakawanikwa mutumbi wemwana uyu? Mukana ndazowana nhasi kuseni kuna ndo patazoenda nevaridzi vemwana nanasekuru vemwana naamai vemwana nemaiguru vachaigara naye nedzimwe hama dzavo nemamwe masabhuku aienda tikanaona panga pakafonderwa mwana. Itori sango retinototyisa iri? Riri sango rinotyisa, riri sango rinotyisa pakati pechikomo ichochi. Nzvimbo patasvika panapa ndipo patauya kuseni nevasekuru vakabereka baba vemwana vokushayika nehamai guru vaichengeta mwana nedzimwe hama dzavo nahamai vemwana wacho iyeye. Ndo patauya tichirakidzwa kunzi ndo pakawanikwa mwana akafa panzvimbo iyoyi. Zeni mbatya dzake dzanga dzakakanzwa paseri pechikomo apo ndo padzakawandikirwa mbatya dzake mwana iyeye. Saka kuti tizive kuti akauya akafa here kana kuti vakaurayira ipapo hazvisina anoziva maityira zvakaita. Tataura namai vemwana, mai guru vakabva nemwana kuSouth vachiuya naye kunoko. Vativo nguva diki diki yavakangoshaya mwana havana kumbobvira vafungira kuti vachazoona mwana achinzi ashayika. Vataura ivo kuti vanga vachifamba kwavanga vachiedza kuti vabatsirwewo vachibvunza maprofita. Vazhinji vavo vaivaudza kuti mwana mupenyu, muchamuwana ari mupenyu. Ngatinzwei mai guru vachitaura. Tanzina nguva yakanyanya tichigara panapa kuti takatobva South Africa umai manje. Mai vake vaishanda basa sasaringe riri stay in. Inini ndaishanda ndichidzokera kumba. Saka pandakati sisi vangu vambepo vakati mwana wavo ari kuenda nogara kwatete. Panangoti okerege nditese ndiendesewo nevangu mai vaimwana vavati zvoni ndokumbura chiende naye kuzwa ndasingakasikidzanga kudzokera fawatienda naye pandirouyawo muna September ndoyanchiendesa mwana kuhama dzake. Kubva kwamautora kuSouth uku inyaya yekuti kuunza kwamamuchita vana kunoko inyaya yenoise ingechikatomuchitika kuSouth here? Ingori nyaya yenoise plus kubasawo machift achinge akunyanya kuti ndononoka kudzoka kubva kubasa plus munhu aimbosara navo vana angaenda nogara kuDurban. Saka tangodecide kuti vana vavo vachizogara kunoko. Mama ane nguva yakareba zvakadii muri kuno kuZimbabwe? 3 months hadzisviki. Saka 3 months dzamuri kutaura idzi manga muri kugara panapa zvekuti mwana anga atone shamwari here nzvimbo inoi? Hamunaziva vana mwana vakasvika nhasi mangwana anenge atone shamwari. Aingotamba ipapapa ndopaitambira apa nepajecha apa nekwagogo kunoko kwaitambira. Mungatitsanangura here zvakaitika musi washayikwa mwana? Ngori musi wa3 iri Friday takamuka makuseni sisi vatifonera vangu vaenda kunohodha zvinhu zvavo vatifonera vati endai notora mari iko keshe muriwo. Vatatomuka nemwana wangu zvakanaka vamwe vanga vaenda kuchikoro vatatoenda kumashops tinotenga zvatakatenga takatodzoka hedu. Ndakasvika ndakakena ndakatsvaira mumba atoripo mwana takangogara ipapapa dzinenge dzakumatu dzadaina noita 2 ndichibika mumba vechikoro vadzoka ndibva ndabvunza mamona mwana panze rasvikanzi haapo panapa maybe aenda kwagogo kwaanotambira sezvidaiziva kuti anotambira kwagogo nesina hangu stress yakanyanya. Tatopedza kubika vachipedza kuchinja mwana chena inodedza mwana wezodya vavamhanya kwagogo hanzi hatina mamoni tangomugumisira ari pajecha ipapapa vaitambira. Ndo vanhu ndibva ndatodedza munext door wangu tineba mwana mamaonawo here mwana nebva vati angangoripo ipapo mwana akamira netumwe twasikana turi kuchikoro.
Skando vanhu pakatobuda tatanga kutsvaga mwana ndokushayiwa mwana ndofanda mazuva arodoka vatamhanya kumaprisa maprisa ati maybe aripo padhuze chimwendachi notarisa vatadzoka vatatanga kutarisawo vakadzi vecommunity vatabuda tichingotsvagawo mwana. Maitsvaga pai? Vamwe takadzika takadai, vamwe takadzika takadai, vamwe takakwidza nekumusoro tichingotsvaga, takakwidza nemakomo tichingotsvaga mwana hatina kumuwana. Mangwana omakusendibva pandakafonera vana sekuru vake hama dzemwana vakadza kuti ndizvo zvaita sei zvaitika kunoko. Vakazoyowere sandi vataenda kumaprisa kwaChinamhura vavatidzosa vakati kesi yekunoku inoitwa uku vange vakamoti tanzi tinovhura kesi after 5 days. Yashayikwa mwana mudiki voti vanovhura kesi after 5 days? Izvo zvanga vamutuudza sekuru acho ndakatovaudzawo vakati aiwa hazvidaro emergency mwana mudiki vachauya. Vatatovafonera mapresas vakataura nasekuru vacho. Sekuru vacho ndopa vakaziva takaenda kwaChinamhura ngerisandi. Takaenda kwaChinamhura ndopa vakazotanga kuitawo serious mumaprisa vakauya vachicheka-chekawo vakabvunzawo maquestions. Takangodairo zvinge zvaitikawo. Nzvimbo yamunogara inini iri busy here kana kuti kunzvimbo kwakanyarara kwekuti hakuna mota dzinopfuura kana vanhu vakawanda vanopfuura? Panyanya kupfuura vanhu vakawanda kana mota dzinyanya kupfuura maybe makuseni vanhu vachienda kumabasa nechikora asi masikati apanyanya kupfuura vanhu vakawanda. Pakubvunza vanhu hapana ari kuti ane chaakaona kana vana vadiki hapana? Pamusika apo ndo vaitanzi vakamuona vakamutidzokera kumba vanzi vangomugumisira ari papa hatizozoti papa pakafamba sei. Vakanga ivo vati vakapedzisa kumuona nguva iyoyo pamusika ivavo? Vakatomutidzokera kumba. Dziri kumanguvai? Anozovabvunzawo vange vari vana saka havazozivi nguva. Vana vepamusika ndo vakamuona vakamutidzokera kumba? Vakanga vachimuziva kuti anogara pano anotomutamba naye because akatosvika ikoko vakatomutamba naye vakazomuti chidzokera kumba. Mwana aitaura language ipi? Mati mimi makanga mabva kusouth zvichira kuti kuno kwakanga jairira shona here kana kuti aingosanganisawo aingosanganisawo asi plus ngasiri munhu wekuti anotaura uri munhu wekuti anofamba distance rakareba zvekuti maybe angafambe kusvika kumberi kwayo ngasingatauri. Menyini ndinoda kutorai mazuva ashayikwa mwana mairarama sei nekuti kazhinji kacho ukashaya mwana masikati kuti unorara womuka kuseni wamushaya asi pana patotova nyaya yemazuva musingaoni mwana. Pamwe pasingararike kurarika pamwe pasingararike tatogona kumutsana tese nevana valandlord vangu naneba vangu totomumuka kuma1 kana kuma2 tichimucheka tingaonewo mwana angosiwawo chingomuka tomucheka kusvika kurodhuku todzoka togara upechaidzo hadzitomubata kubva pasheka mwana ive nanhasi kusvika tamuwana. Makanga muine hope here yekuti zvichida mwana achauya kana kuti matoona kuti ndarara usiku wanhasi mazuva 2 3 you were fearing for the worst? Hope ndinayo kuti maybewo munhu akangomutorawo uri ari kuda mari. Hope yange iripo kuti maybe mwana ndomuwana ari mupenyu asi zvazoitikawo zvinorwadza. Tichikura tinonzwa nyaya dzakawanda dzekunzi kunochekereswa vana kunoita sei. Imi makambozvifungira here kuti zvichida muchaona mwana akaurayiwa? Ndamubvira ndazvifungira asi nekuzofamba mumaprofita uchiudzwawo zvataiudzwawo because maprofita aingoti mwana ariko mupenyu saka hope yekuti tomwana mupenyu tinge titori nayo. Saka maitombofamba kune vanhu vaitaiwa mwana ariko munomuona ari mupenyu? Taitomufamba because papashayika mwana taitongofamba kwese kwatanzwa rine munhu anobatsira taifamba. Takatanga kuona chiziviso chekuti kune mwana ari kushayikwa nepicture yake pamaWhatsApp achitenderera. Pane here vanhu zvichida vamwe vaimbokufonerayo vachiti pane kwavaona mwana kana kuti kunyange maisa message kuti mushaya mwana hamuna chamakadya kubva kune vanhu? Kuna vamwe vaingoti aonekwa kwamungati kumugodi, vamwe vaingoti azowanikwa kuHeathcliff, unongoziva zvevanhu
Saka pakadere papo mukanzwa kuti awanikwa wakati maimhanya ako here? Taitomhanya chidanano chekoti ndiyere asi uzonzwa chinzi haasi plus nemagrupu vanhu ngakuti musataure zvekunyepa ainga kuti musataure zvekunyepa imi ndima idzi musataure zvekunyepa vane magrupu ngakudzonzi musadaro inyaya iri serious musataure zviro zvakadaro muchitamba isingai kutamba nayo. Ko mapurisa vaishandidzana nemi sei? Vairamba vachiuya chikuudza here kuti vari kutsvaga sei? Vaiti vari kutsvaga sei mapurisa? Mapurisa angoti pakauya nasekuru vacho takaenda navo vakati tifotokopi picture tikafotokopi taenda novapa vakati hanzi vakaenda notsvaga makiriniki nemochwari asi hapana mwana vakamuona uye vakangouya kuno kukawani chete. Saka pesa pamundima ituta kuvatsvaga kuvabvunza kuti zvaapapi. Mai vemwana vakataurirwa nani nzi mwana ari kushayikwa? Ndakavaudza vachibva vadii? Vakabva vatongouya ipapo? Yange iri musi wefriday, ndakaudza musi wefriday manheru ndikuti mwana ashayika maybe pane munhu aita sekuaterana naye kana kuti maybe achaenda naye kumapurisa asi tiriita sei tiri kutsvaga. Pandatongomuti zvitoina anoita sei ukwire mangwana uuye. Vaizveshuwa akakwira Saturday mangwana sakazosvika Monday nenyaya yepabhodhi iroro bhazi racho ringa akwira. Zvichireva kuti masvondo mbiri dzese idzi manga mava mese muchitsvaga mwana. Ngatitaurei musi wazowanikwa mwana. Makaudzwa nani? Makaudzwa sei kuti muzosvika panzvimbo yamakasvikaona mwana aripo? Inga ari nezuro takatobva kwatakabva nobatsirwa nevamwe madzibaba vakatiti because madzibaba ndenga vanga vachitaurawo zvinenge zvinoonekera vakati zvoni takatoenda takatiti tofanira kuuya totamuna 3 days everyday makuseni toenda navo tinanonamata navo mugomo. But asvika umba kwavo takaenda dhee rekutanga rechitumbi ngerire nezuro vavangotipa munamato vhatiti endai vatatoabvunza madzibaba chitiudzai kuti kune hope rotowana mwana ariko urari mupenyu kana kuti atofa mwana zvikanzi ine handiti zvokudza vanhu zvinozosvika kumbu vomwa poison kana kuti uzopa munhu stress imi chingoendai kumba munoiwana mhinduro yenyu iriko kumba. Takatosvika kumba takamogara tatobuditsa mapleti tikusuka tatogara pamugodhi takachitonzwa nungo ndipo pakafona sekuru vemwana vakati hanzi pane munhu avafonera achiti kune mwana ashai awanikwa mugomo kwachitatu tikaendai nocheka ndipo patakasumuka takabvunza kose tivesingazvisi hatinyanyisa zvikunoko. Vataenda novabvunza anagogwa vavatoti director unerodhi vatazofonerwa nemapurisa achiti dzokai. Tadzoka ndipo mapurisa pakati hana dzimwe dzakasimba here tikati tikati pane mwana aonekwa kugomo asi hatizoti ndiwe wenyu here kana kuti ndainoita se nocheka sitoda vanhu vane hana dzakasimba. Vandikuendawo vakatora anagogo vatora amai vemwana neni takaenda nemapurisa unosvika kuona kuti ndiye mwana inga ari kusaidi kwake hembe dzake dzakakandirwa kuti patomeka distance nekwanga kwakakandirwa hembe dzake. Imimi mwana makabva matoziva here kuti ndiye uye makamuziva sei kuti ndiye? Mwana unoziva munhu unoziva mwana wako senge ndinga chimuzoti ndiye kuzi mwana wandaigara naye. Ndatongotarisa ndikaona fenge sakunyanya kuoneka face aso singainga era black asi unotoona kuti ndiyo wangu. Ndakazoona futi nehembe dzake kuti ndidzo hembe dzingakapfeka idzi. Hembe dzake dzatoonekwa kudhara here nguva yamakazoshidzwa nekuti patataura nasabhuku vati mwana akaonekwa pamwe asi hembe dze dzakaiswa kumwe? Mapurisa ndaakatanga kusvika ikoko vakazouya chititora vakaitenda notirakidza pane mwana tikamuona kuti mwana ndiye wedu uyu. Vavazoti kune hembe dziri kuseri ndidzo here dzingakapfeka vataenda kuseti kwenge kune hembe vakatirakidza hembe dzake nobva ndati ndidzo hembe dzingakapfeka musi waakashayika anga akatobviswa hembe ingasina kupfeka hembe.
muchiona mwana imini dzingwati uchitanga kuona mwana mukwanisa kuona kuti zvichida mwana abayiwa nechimwe chinhu kuti imi muchiona mutumbi wemwana wanga wakakuvadzwa sei zvinoratidza kuti akaurayiwa nebanga here kana kuti kati hamuna kukwanisa kuzviona izvozvo. Mapurisa anga asingatibvumidzi kuswedera padhuze kunyange imini kunyanya isusu ana mai vacho anga asingatibvumidzi kuti tiswedere padhuze vangoticheke kuti mwana ndiwenyu here mubva mapepa. Saka pamakamucheka hamuna chamakaona? Ana hangu anonyanya kuona semaziso ake ngakavharika maziso ake saka tizoti emukati ekuone mukati ngaremere pasina ropa pakawanikirwa mwana ingatosviba ita black ngawe black atofuta. Iye zvino izvi nyaya yekushayikwa kwevana vamwe vachizoonekwa vasisina upenyu sezvaitika kwamuri, vamwe vasitombozikana kunzi vari kupi, sengoti kuno kwatiri kuita kumasvingo vari kutsvaga mwana we3 years, kwaMutare kune mwana futi ane 3 years ari kushayikwa, kuBhanketi kuna amai vari kutsvaga mwana wavo vekuti akazotorwa mumba ivo vambonyengerwa vakabuda panze. Nyaya yevana vari kushayika iri kuramba ichiwanda, nasuno wenyu akatoshayika. Vanhu vanenge vaita zvinhu zvakadai soizvi chii chamunoti mimi dai kuri kuti hurumende pavanobatwa vaitwe mutongo wavangapiwa? Ina zvitolo kuti pavanobatwa vanhu ivavo sehurumende yongomuraya munhu because haadhiserve kurarama, because haungangurayiwa vanofanira kurayiwa asi haangarayi mwana umwe munhu 9 months inorwadza ngoti umwe munhu atore mwana wake musacrifice. Saka hurumende ndachitongokumbira kuti vakwanise kuwana vanhu vavo vari kuita izvozvo varayiwe kana vachirayiwa because zvinorwadza kushayikirwa nemwana. Takatarisa munyika yamairaramira yeSouth Africa ndokwatainzwa nyaya dzinorwadza dzakadai so. Maifungire kuti zvinhu zvakadai so zvingaitike munomu? Taitoti maybe kumushandiko kurisevhe because South Africa ingatorisevhe hazvina bvobve radaita kana munzi tashayiwa mwana vanoti chi notodemba chawakaira nemwana wacho ukoni. Baba vemwana vari kupi? Vakashayikira kuSouth Africa. Baba vemwana vakashayikira kuSouth Africa. Ndimi mama akugara nemwana pamwe chete kuchengeta pamwe chete nemunina wenyu. Vabereki venyu vari kupi? Mai vangu vakashaya. Mai vemwana, mai nini vangu ndo mai vemunina wangu mwana ndaigara naye vari kuSouth. And then kuna amai nini vedu avo futi vari kunoko vari kufamba nesu. Saka kunoko henyu mune munhu muhombe wamuri kufamba naye. Chii chamuri kuda kutaura imimi kune vamwe ana amai? Tinoziva kuti hapana pauchasungirira hako mwana, but zvingaitwe zvichida kuti vana vachengetedzeke. Tingochengetedza vana uchingotarisa kuti vana varipo here panze pavanenge vachitamba. Asi mamusamusiya nguva yakareba? Ndisina musiya nguva yakareba, zvongoti wapinda mumba wagadzika poto chipeto zvihembe zvinhu zvabva palaini chingoti mwana semazuva ese anenge aripo panze. Tataura namai vemwana vati ivo havadi kunyange kuripwa nekuti munhu haangaurayi mwana. Munhu aita usvinu hwekuuraya mwana wavo dai akarangwa zvakangofananawo nezvavakaita mwana wavo. Ndaisambofungira kuti tichasvika panapa. Ndaifunga maybe munhu akamutora aigona kumudzosa. Ndobamba nehope yangu. Ngatitaurei musi wamakazoratidzwa mwana muchiona kuti zveshuwa uyu mwana wangu ari muno mugomo hapasina upenyu. Takafonera nesu sa16 nasekuru vacho achiti pane mumwe mukadzi avafonera achiti mwana aonekwa mugomo. So ndavabvunza kuti saka munhu achona afona achiti aona mwana kugoma afonera mapurisa here? Saka nzee atoti afonera mapurisa. Saka imimi chimhanya munoita sei? Munotarisa kuti ndiye here? Tibva tatobvunzana gogo vanogara apa
Vavati endai straight makadai so mufamba muchifunza kuroad igomo rekwasitati. Vatafamba achibvunza sati tatombosvika kuri mapurisa vatifonera. Vati muri kupi? Vatati titori muroad rekuenda kwasitati, pane munhu afonera sekuru achiti vaona mwana. Vavati statement ramuri kutaura nera information yatanzwa yasiyana kuri. Isusu taonawo mwana kukoma. Mwana angaonekwawo nemumwe murume so aita zvekuteya mbeu yakamuona mwana. Anzi aifunga kuti imbwa akatovhunduka anamboswedera padhuze. Akabva enda noudza mapurisa, ndipo mapurisa paakaenda wakanotorisawo akanoti azvishuwa mwana, ndipo wakabva vauya kuno. Vauya kuno vakatoti takatosangana navapo. Vavati mune hana dzakasimba here, kozi kwatiri kuenda kudi mafoni, sei mafoni. Tichitofamba tichienda tasvika kugomo kwangu nemwana. Zvishwanda pekutanga ndakaswedera, nhasi ndanyatso kuona kuti mwana wangu vandaswedera mbichani kutoona kuti mwana wangu Nikuona mwana wenyu akaradzikwa mukoma. Kuona mwana wangu akaradziswa mukoma, asina kana nekupfeka, hembe dzake dzanziri kusaiti, iye mubhoti yake iri kusaiti. Takatarisa haizi mhuka, haizi shumba yadai so munhu aita zvinhu zvasiya zvakurozvai zvakurwadzai kudai so. Ende vanhu vadzimungati takatogara navo matinogara vanotoonawo nyaya dzinedzi. Kuri kuti akateerera munhu aita zvinhu zvakadai so zvimuda kuti chikwa. Ndichingoda hangu kumuudza kuti kana akaromba neropa remwana wangu, bizinesi rake richabhuroka. Kana ane mota yake iyoyo ichamuitisa accident, haafi. Kufa kwake achatambura, ende handidi kuripa. Mwana wangu haasiwe kuripa, ropa kuropa. Tichitaura nevanhu vazhinji vari kuti zvaakurwadza kuti zvinezvi zvakanzi hakusisina death penalty. Vanhu vanonzi vanoenda vonogara kujeri ikoko. Inini chii chamunotarisira kuti vanoita zvinhu zvakadai soizvi varangwe nazvo? Because munhu anogona enda kujeri, anogona kubhadhara bhaili obuda. Ina hauna achida kuti atambure, apenge kana kuti afamba achitaura kuti akamuurayire chii mwana wangu. Afe marwadzo. Unoziva kazhinji panoshayikwa mwana kana une chinhu chaunenge uchishuvira unenge uchinamata. Imi pamainamata kuti mwana adzoke ari mupenyu, asi makazonosvikotasana nechitunha chemwana mugomo. Chii chamuda kutaurawo kune vanhu? Tanzwa mukoma vachiti vanhu vazhinji vakatsvaga mwana vachifamba vachidai zvichida kutaura kune vanhu vakakubatsirai panguva yakaoma yamaitsvaga mwana. Ndinoda kuti notenda kune vese akasapota kutsvagawo mwana. Mwana ndewedu tese nechingochema tese. Tataura zvakare nevavakidzani. Pamba iri pedyo nepaigara mwana, paitambira mwana uyu pana gogo, vativo vakatoona mwana iye mangwanani. Pamwe chete zvakare nemuvakidzani ati iye akaona mwana uyu pakapedza kumuona akanga akamira pajecha. Zvinhu zvavataura kuti zviri kutovavhundutsa nekuda kwekuti mwana kana asiri mucheche haungarambe wakamusungirira. Hapana pekuti mwana angazotadza kubuda kunotamba nevamwe. Ndakamuona ari kuna ana kusvika kuda. Kama yacho akabuda achienda kumashuku kutsvaga zvavainotsvaga, vatodzoka akabata mafuta ake ebhandira. Paipapa ndauzoona kuti akafamba kupedzisira kumona kwanda. Nenyaya yekuti munoziva gogo, ukaziva kuti kunoku kune shumba, unongozvidza vana kuti musatambire kune chii, kune shumba. Maiona vana vachingotamba mazuva ose vachingotamba, hapana zvaikuvhundutsai. Imini maakuona zvinezvi zvaitika izvi kuti mwana anoshayikwa, mwana uzowanikwa mugomo. Akutosha nekuti mwana uyu ari kunzi akapedzisira kuonekwa akanika musika kari kakonapo
anza akadzika ikoko kamwana kae kadiko ndobva katomuti iwe boy dzokera kumba ndobva adzoka kudzoka kwaakaita hapana akamuona tasvika panapa here kuti hapfuurira kudai hapana akamuona ava vaitobika tani vakazotomusikoro vadzoka iwe dedza vana mwana aita sei adyi vana ndobva vati hatisi kumuona pano ndobva vati mutarise kwangu anombotamba kugugu ndobva vatotibvunza ndikati nhasi anambosvika kuno. Ini mune nguva yakareba zvakadii muchigara kuno kugogo? Ini ndakatanga kugara muno ndombosvika 1990 kusvika izvozvo zvichida kuti mutori nevana vane vana vazukuru venyu navakudzira muno vachitotamba panze saizvozvo rodi kwese vanotambawo kana kutodzika kuzasuko amotozoti kukadoko kuti naimi vana vari papi wotomira apo wadedza pane pavanotamba bhora apapo kuti naimi amoni here kuba kwadoka wotodzoka umo. Saka izvinezvi makuita sei nevazukuru mukuita sei? Ushazo kuti unovachengetera pai vana vanonetsa unogona kwaza kuti musatambire uku musadai but iwe chabuda vanobuda kuti hapana pauchangoramba uri pamba everyday unotobuda unobuda paipo vanobuda asi kana ukatofamba uchambofamba wakasununguka utoshaudza kuti kana ukanzi kunhamo ndovatakura here nena navo kana kuri hwene ndovatakura here nena navo because munhu wedu tichambozvinzwisisa kuti munhu akabva kure here munhu wepadhuza imuona mwana uyu hatisi kupasiva ipapo. Takatarisa mhondi yakadai mwana akatozvarwawo namai vakatoyamwisa vakatobaisa majekiseni kuti iye anga akasimba asi nhasi uno akuita umhondi wakadaro. Chii chamungade kutaura imimi kune vanhu vari kuita zvakadai so? Kuda mari here? Kuda mbiri here? Chii chiri kuita kuti vanhu vasvike pakuita zvakadai izvo? Kuti mbiri haisi mbiri asi kuti vanhu vada mari. Ndomafungira ndiri kuita imimi kuti inyaya yemari because dai kuri kuti akashayikwa mwana ozongoonekwa mwana ari kana panzvimbo kana panapa kuti kwatakazonunwanira mwana nezvaanga akaitwa zvacho mutoziva kuti inyaya yekutsvaga mari. Munhu anogona kunge akatotumwawo nemunhu kuti tsvaga mwana akadai ndokupa mari yakati. Imimi semunhu mukuru muchisvika muchiona makakwanisa kuona here mutumbi wemwana? Mutumbi takaona. Makaonei? Takanga tisiri padhuze nekuti mapurisa akati musanyanyosvika padhuze saka kuti fambisa mudobva tichimira ipapo tobva taona mutumbi womwana. Hapana chatakaona nekuti mwana anga afuta asviba hapana chatakamboona kana kuti titi akachekwa apa kana kuti hatina nekuti hatina kusvika padhuze nemwana. Chii chamungade kutaura imimi kune vanotonga? Nekuti tinoziva kuti vanhu vakadai kana vazobatwa vanoiswa mazita edzimhosva vonotongwa. Zvamungafunge imi kuti zvinokodzerana nevanhu vanoita zvakadai so izvi? Inini pfungwa dzangu vanhu vakadai so vanofanira kutongwa mutongo wekungoti vafe nekuti kumajeri kwacho vanoenda kuti nguva diki unoona kudzoka kutofamba futi murai. Saka uzozivi kuti kutonge kwatongawo sei hatizozivi matongero aita hurumende but ini nepfungwa dzangu munhu akadaro nekuti apfudza upenyu hwemunhu anofanira kungofa. Nekuti ipapa apa tikutosvika kuti pamwe akapiwa namba yevana kana 10 ndikuda vana 10 achadzoka anogogona kutiwaraidza nguva diki diki okudzoka futi otitorera mumwe mari. Hatichatombogara mweya yedu yakasununguka. Munofunga kuti mimi chii chingaitwe? Tinoziva kuti munguva pakaitika zvinhu zvakadai vamwe vanoti vanhu ngavati ngatinamatei, vamwe vanoti aiwa ngazvitsvagwe zvinoitwa kuti nzvimbo inge ichive chinochengetedzeka. Imimi chii chamunofunga kuti mungave munoita kuti vana vasare vava vanga vanochengetedzeka? Tingawane chekuti tinoti vana ngavachengetedzeka vakadai kwakutongoti iwe mberi kwako utobhozama kutongochengetedza vana vako nekuti hapana kuti tinowana vanhu vanotibatsira kuti vana vachengetedzeke. Hapana anombozvikwanisa. Asi isusu vabereki vacho tinoita kutongozama kuchengetedza but unogona ngowarairwa womutorerwa mwana. Zviri kutipfungudza tisingatomboiti zviri kutirwadziwa nekuti kufamba kwaita mai vemwana teitibatsirana tozonzi mwana ari mupenyu muchamuwana nguwana imwana kuti iya zvekutirwadza. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.